Ndoudzai why Winky achitamba naNiki stereki nenhau dzebute uliya ayuhal kafirun. Niki anenge achibuda achiganzira Winky asi achiziva kuti haakwanise kumufumura kuti chinhu chandakamusiyira Niki kuti pese paanenge asazareleasa song mumba make munenge mune hari ine flash. Bro, do you believe in yourself bro? Fuck you man. Munobata bata ndokutyai. Ndokutyai munobata bata. Niki hari yered mumba mako mandairara newe kubva rini? Uri munin'ina wangu, uri cousin yangu. Mufa aida kundinyadzisa. Mufa aida kundinyadzisa pamberi pako akati Poptain iwe unotaura zvakashata pamberi paNiki, unoti tumabhiti twake hatinakidze. Ndobva ndataura pavanhu 7 vanga varipo vamuna Dollar B, King T, Jerryman nemamwe maraving yard artist ese anga arimo nemamwe ese eslim beat. Ndobva ndati Niki ufunga ndakakuvenga here? Ndobva wati ah ndizive. Ndobva Mwari vaita mahweke ekuti ndakabva ndagara pamusha penyu, ndobva watanga kugara neni, ndobva ndaembresa ukama ndikati taama cousins. Udza vanhu chokwadi kuti kubva 2016 iyoyo musi wa 29 December kusvikira musi wa 31 ndandarekodha newe EP rakandisainisa naJippers. Bitterness yawakaita ndeyekuti wakandiona ndasainwa naJippers ukatadza kuaccepta kuti hande tinodzidza zvinogonekwa naJippers. Asi wakatadza kuudza vanhu kuti Poptain ndiye akanditeereresa maafro beats ese inini ndichimuteereresawo zvandoziva. Saka tatine tag team yakanaka yekuti I was always on the internet. Nikki is a smart kid. Ari kuita sei? Ari kunamata gafa izvezvi. Magafa kana da kuti peace post rake rite malikes. Magafa kana da kuti post rake rite malikes. Magafa. But inini big brother yako ndiri kuAmerica taifanira kunge tiri tese kunoko. First time yandakabhadharirwa flight naFreeman wakaita sei Nikki? Wakandiblock. Wandibvunza kuti uri kupi ndikati ndiri kuUK. Ndisati ndati jokes ndobva wandiblock kupinda ndiri kuSouth Africa. First time yangu ndakwira ndege ndaenda kuSouth Africa. Wakandiblockera kukwira ndege. Hausati watombondibvumidza kukura kuti ndiuzone ndodzoka ndichikutora here? Unosara wachiita sei? Wakutengesera music dzangu vanhu vangani? Kuti ndikuavoid wakatengesera vanhu vangani music dzangu? Ndotextwa nemunhu wekuCameroon. Poptain, thank you for putting me on your song. Ah, brother, how did you know me? Ah, I met a youngster called Nikki on the internet. He sells hooks. Hooks? I make choruses and you sing on my choruses. Where is my money? Nikki, is it the reason why you think I'm a fool kuti pese pandotravhela njanchikuna ndichindasuwa cousin yangu wospenda mabond note? Unhu wako Nikki wekufamba mukuwadzana uchikanda mari ma5 dollars, ma5 dollars bond note. Ndivadaidze kuwadzana yese kuti Nikki chipfumba anofanira famba achita sei akangowana mari. Anofamba achingoispreya spreya achida kuonekwa. Ndokuti mufana wangu ndikakutsiura izvezvi unondivenga iwo. But chaunongochikwanisa kuita kufamba uchiudza vanhu kuti Poptain anokujamba kana kumubatsira. Nawo munhu wese anoti akaita song neni anoitinya sezvaunongoita so that kuti ukasangana nemunhu wekuCameroon unomutengesera huku rangu. Wotadza kunzwisisa kuti ko sei Poptain ari kukwira ndege. Handina kubvira ndabata mushonga bro. Ndichiri kungoikwira ende ndichafa ndichiikwira nokuti ndege inoenda mudenga. Kana Mwari vachida kundiuraya vanoidonhedza. Mundege munenge mune n'anga, maprofets, mabuddha, machii. Woti ndikatuka Winky D ndodonha ini ndichiita maconversations nemabillionaires ndichienda mundege.